Mangwanani akanaka Zimbabwe. Tinokuchingamidzai paRadio Zimbabwe pachirongwa chedu The Radio Church Service. Ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Tikaverenga mukati mebhaibheri tichitarisa nhoroondo yavaIsraeri, tinonyatsoziva kusiyana kweIgipita neKenani. MuIgipita ndimo muya manga muna vaIsraeri vachinetswa naFaro, vachizodzikinurwa vachienda kunyika yeKenani, yainzi nyika yevuchi nomukaka. Exodus chapter 3 verse 7 kusvika kuvhesi 10 ndinoverenga pano. Zvino Mwari akati, zvirokwazvo ndakavona kunetswa kwavanhu vangu vari muIgipita, ndikanzwa kudanidzira kwavo nokuda kwavatariri vavo vamabasa, nokuti ndinoziva kuchema kwavo. Ndaburuka kuti ndivarwire mumavoko avaIgipita nokuvabudisa munyika iyo, ndindovaisa kunyika yakanaka huru, kunyika inoyerera mukaka novuchi, uko kunogara vaKanani navaHeti navaAmori navaPerezi navaHivhi navaJebhusi. Zvinotarira kuchema kwavana vaIsraeri kwasvika kwandiri, ndavona kutambudzwa kwavanotambudzwa nako navaIgipita. Naizvozvo zvinovuya ndikutume kuna Faro kuti undobudisa vanhu vangu vana vaIsraeri muIgipita. NdiMozisi ari kutaurwa naiwe naMwari kuti abvise vaIsraeri kubva kunyika yeIgipita, mavainetswa, mavaitambudzwa, mavairohwa, mavaikanyiswa zvidhina nechisimba, kuti avaise kunyika yeKenani. Muteereri, ndinokumbiraiko zvino, umba nyika mbiri, nyika yeIgipita, nyika yekutambudzika, koita nyika yeKenani iri kunzi naMwari pano inyika yevuchi nomukaka. Nyika yeKenani haina kubva mupfungwa dzaMozisi kuti ndichandotora vana vaIsraeri ndotsvaga kune imwe nzvimbo kwandingavaisa. Yakabva mupfungwa yaMwari, ari kuti nyika iyi inoyerera vuchi nomukaka ndiMwari, haazi Mozisi. Nyika yeKenani yakatosiyana nenyika yeIgipita. Inyika yerugare, inyika yechipikirwa, inyika yauya nemhaka yenzwi raMwari, yapiwa naMwari kuvanhu. Nyika yabva kuna Mwari iri kunzi inoyerera vuchi nomukaka. Ndiri kutarisira kuti inyika inoimba ngirozi pamatavi emiti, inyika isingafambi nyoka, inyika isina zuva rinopisa, ndiko kurota kwangu. Inyika isina chinonetsa, nokuti iKenani, nyika yaMwari. VaIsraeri vanofamba vadzikinurwa naMozisi kubva kuIgipita. Hatichina nguva yekutaura zvakaitika pakati apa, but vanopinda mukati menyika yeKenani, nyika yevuchi nomukaka. Mupfungwa dzavo vari kurangarira kuipa kweIgipita, vari kudokwairira kupinda mukunaka kweKenani. Kenani iri mupfungwa dzavo ndiyo here Kenani yavakasangana nayo? Vaitarisira kupinda muKenani isina zvinonetsa, ine ndudzi dzinoti pindai mumufaro washe wenyu. Exodus chapter 23 verse 23 inotosimbisa ichiti, nokuti mutumwa wangu uchakutungamirai akusvitsei kuvaAmori navaHeti navaPerezi navaKanani navaHivhi navaJebhusi, ini ndichavaparadza. Mwari ari kuti ndichaenda mberi kwenyu ndotokudzingirai vanhu ava ndivaparadze, kuti mupinde mukati meKenani, nyika yechipikirwa. Teerera muteereri, taakuverenga kutsamba yavatongi. Mwari haana kuzoparadza vanhu vese ava vaifanira kuparadza munyika yeKenani. Ndiri kuverenga pano pana vatongi chapter 3 verse 1 zvichiinda mberi, inotiyo, zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naJehovha kuti aidze vaIsraeri nadzo, ivo vaIsraeri vose vakanga vasina kuziva hondo dzose dzapaKenani. Nemhaka iyo bedzi, kuti marudzi avana vaIsraeri azive kuti avadzidzise kurwa, ivo vasina kumboziva izvozvo pakutanga. Vhesi 3, vaiti madzishe mashanu avaFiristia navaKanani navaZidhoni navaHivhi
vakanga vagere mugomo reRebhanoni, kubva pagomo reBhari Hemoni kusvikira panopinda paHamati. Ivo vakasiyiwapo kuti vaIsraeri vaidzwe navo, kuti kuzikanwe kana vachida kuteerera mirayiro yaJehovha yaakanga arayira madzibaba avo naMozisi. Verse 5. Vana vaIsraeri vakagara pakati pavaKanani navaHeti navaAmori navaPerezi navaHivhi navaJebhusi. Verse 6. Ivo vakawana vakunda vavo kuti vave vakadzi vavo, vakapa vanakomana vavo vakunda vavo, vakashumira vamwari vavo. Teerera muteereri, ndofunga uri kukatyamara pamwe chete neni kuti sei Mwari akasiya mamwe marudzi aifanira kurwisa vaIsraeri munyika yeKenani, nyika yevuchi nomukaka. Musoro wenyaya wedu mangwanani anhasi anoti hondo dzomuKenani, hondo dzomuKenani. Chinondityisa pano ndochokuti Jehovha ndiye akatosiya marudzi aya, akasiya hondo idzi kuti dzirwise vaIsraeri munyika yeKenani. Vatiza matambudziko kuIgipita, vari kupinzwa mukati meKenani, nyika yechipikirwa, but Mwari wosiya marudzi anovarwisa muKenani. Teerera mutendi, hakuna Kenani isina hondo, hakuna Kenani isina hondo. Tikasadzidzisa izvi vana vaMwari, vanhu havanganzwisisi Mwari wavo. Kurobwa kubhawa nokutukwa kubhawa zvinogona kugamuchirika nokuti kuIgipita, but kutukwa muchechi, kushaudiwa muchechi chaimo, kurohwa mbama nomudhikoni, kuvengwa nomufundisi, zvinogona kukuvhiringa kuti ndakabva kuIgipita, Mwari akandipinza mukereke akati ndo nzvimbo yangu, inzvimbo yechipikirwa. Kusangana namatambudziko panzvimbo yawakatungamirwa kusvika naMwari zvinogona kupa mubvunzo kuti Mwari ndiye here uyu wakandisvitsa pano. Kenani ndiyo yavakapikirwa naMwari. Hapana Kenani isina hondo, hapana Kenani isina hondo. Matambudziko omuKenani anorwadza kudarika marwadzo eIgipita, but gara wayambirwa mutendi kuti Kenani ndiyo, Mwari haanyepi, ichiri nyika yovuchi nomukaka, chero ine hondo dzayo. Dzakauya kukuidza, kukusimbisa kuti uonekwe kuti wakasimbira here kuna Mwari. Hatiendi kuchechi kundonamata munhu, tinoenda kuchechi kundonamata Mwari. Chechi yakafanana nechipatara, china varwere vakasiyana siyana muwadhi imwe. Usanetseka. Naanokutuka ari pamubhedha uri pedo newe, haaziye murapi, iye wakavingavo kuzorapiwa. Chechi ndeyaMwari. Usabudira chechi hondo dzomuKenani, miidzo inofanira kukundiwa. Hondo dzomuKenani hadzibvisi kuti Kenani ndiyo nyika yechipikirwa. Mwari wakataura kamwe, akavatungamira neshongwe yegore masikati nemoto usiku kusvika kunyika yeKenani, kuti vameke shuwa kuti ndiyo nyika yechipikirwa iyi. Vashori vakandoinda vakauya namasumbu amazambiringa, zvikasimbiswa nomuromo waMwari kuti inyika yechipikirwa. Kuhondo dzabvepi? Mwari ari kutoti ndiye akatosiya hondo idzi munyika yeKenani. IKenani zvakadaro, chero mune hondo. Sabuda muchechi nemhaka yekuti mune zvinonetsa. Chechi ndeyaMwari, hondo dzeKenani. Zvinonzwisisika kuti munhu ari kunetsana nomukadzi waanochaya naye mapoto, because zvakatovhiringika. ChiIgipita chiri kuitwa ichi.
Zviri nyore izvozvo kuti vatukana vagwa vanokandirana mashoko, but zvoitikawo here muvanhu vakachata muchechi vachiimbirwa nekwaya yomuchechi vakawanana dziri mhandara hondo dzomuKenani? Unosvika pakuzvifunza kuti ndofira here kuita zvakanzi naMwari ndiite, kutombofunga kuti vari kuIgipita vari nani kudarika vari muKenani. Vana vaMwari, vaparidzi vaMwari, Kenani ine hondo. Vanhu ngavadzidziswe kuti kune hondo muKenani dzinofanira kukundiwa. Hazvigoni kunamatira hondo dzomuKenani kuti dzipere dzirimo muKenani, kuti dziidze vatendi. Kenani inoramba iri Kenani, asi ine hondo dzayo. Mapisarema chapter 127 inoti vana inhaka inobva kuna Mwari, inhaka sezvakapiwawo Kenani senhaka kuvaIsraeri. Hondo dzeKenani taichema tichinamata kuti Mwari tibvise muIgipita yokusava navana, mutipinze muKenani iwo mutipe nhaka yenyu yavana. Patarisawo nezviri kuitika iko zvino. Ndiri kutaura newe muteereri, waoneswa moto, wakanyiswa shomwe nyoro negokora, wakwidzwa gomo nomusana nemwana wawakabereka. Waiti inhaka ndawana zororo, pati hondo inotangira muchipikirwa imomo, hondo dzeKenani. Pamwe unozvifunga kuti dai Mwari asina kundipa mwana. Zvinoramba zvakadaro kuti vana inhaka inobva kuna Mwari. Iyeye unonetsa, iye anokuvhiringa, anokutuka achikupopotera, achida kukurova, pamwe achitokurova. Chero wakadaro, ihondo dzeKenani, ihondo dzeKenani. Usashora Mwari. Ihondo dzinowanikwa muzvipikirwa, hondo dzeKenani. Pana 2 Samuel chapter 15 tinosangana naDhavhidhi achinetswa nomwana wake wakabereka Abhusaromu, kutiza pavushe achinetswa nomwana, kudzungaira somuranda, munhu wamambo. Ndiri kutaura nemunhu ari kundondeswa, ari kunetswa, ari kuvhiringwa nemwana waakabereka, wakauya kwaari senhaka. Mutendi, tsunga mwoyo, namata ihondo dzomuKenani. Vamwe vanokwidzwa ndege nemota nevana vavakabereka. Iwe mwana wawakatamburira anokukwidza BP, ndiye unokushungurudza, wakupa stress, wakupa zvifo zvinokuperekedza kuguva. Ihondo dzeKenani, ihondo dzeKenani. Ukarangarira kutambura kwawakaita nomwana iyeye, achikura ari ndonda, chimushingairira. Pamwe wakasara uri chirikadzi, baba vafa, chitengesa, wakatakura zvinorema, uchipindana panotyisa kuti mwana ayaruke. Ndiye akukuudza uroyi, usasiya Mwari wako. Ihondo dzeKenani, ihondo dzeKenani. Nhamo inonetsa, nhamo inovava, pana unoida. Deuteronomy chapter 8 verse 18 inoti, ndini Jehovha wako, ndinokupa simba rokufuma. Pfuma yaunayo haizi yechikwambo, wakapiwa naMwari. Project yauri kuita haizi yechikwambo, wakapiwa naMwari. Patitarisawo nezviri kuitika. Mamuka hondo mubasa rako, mamuka hondo mubizinesi rako, mune zvinorwisana nebasa rako. Usatuka Mwari, kunyange zvakapikirwa naMwari. Kenani nyika ichipikirwa, Mwari vanoti, ndasiya hondo dzavaKenani navaHivhi kuti dzirwe newe muKenani. Mira wakasimba, irwa uri munashe, kusvika wagona kuraramira Mwari muteritori yechipikirwa chako. Usarasha kutenda,
choro zvikanetsa mukati mebhizinesi, usarasha Mwari. Ihondo dzomuKenani, ihondo dzomuKenani. Pane hondo dzinouya nezvipikirwa dzakasimba kudarika paunga usati wapinda muchipikirwa. Nhamo yakatanga wapromoto, waizvinamatira kuti Mwari ndisimudzewo pabasa. Iko zvino wamutsa hondo, Mwari anewo, usamurasha. Usatsvaga n'anga kusimbisa chinzvimbo chawakatsaurirwa naMwari. Ihondo dzomuKenani, ihondo dzomuKenani. Mira naMwari, Mwari vanokurwirwa. Ndo vakakupa basa iroro, ndo vakakusimudza. Uri rombe rakasimudzwa kuguruva rikaiswa pakakwirira. Kusangana namatambudziko azere kuti Mwari haaziye wakakuisa ipapo. Ihondo dzomuKenani, ihondo dzomuKenani. Mira naMwari, usarasa Mwari wakakugadza ipapo. Ihondo dzomuKenani. Chinondinetsa, chinondirwadza, pana chapter 3 verse ya 6, vaIsraeri havana kugona kumirira hondo dzomuKenani. Vakazvibatanidza namarudzi aivarwisa. Bhaibheri rinoti ivo vakawana vakunda vavo kuti vave vakadzi vavo, vakapa vanakomana vavo vakunda vavo, vakashumira vamwari vavo. Vakarasha Mwari nemhaka yehondo dzomuKenani. Uteereri munamato wangu amangwanani ano ndokuti muhondo dzose dzomuKenani dzauri kusangana nadzo, Mwari dai achengeta kutenda kwako paunosangana nehondo muma-unexpected places, paunofunga kuti ndirimo mukati menharaunda yenyasha dzaMwari, ndiri panzvimbo chaiyo Mwari yaakanditi ndive, ndiri kuita chaizvo Mwari zvaakanditi ndiite, wosangana nokurwiswa. Usabatana nomuvengi, usabatana naSatani. Ramba wakamira. Ihondo dzomuKenani, Mwari akadziuyisa kuti aone kuti unotenda here kuna Mwari. Ihondo dzomuKenani dzinorwadza, dzikunde nezita raJesu. Luka chapter 17 verse 1 inotaura nyaya inondityisa panapa. NdiJesu ari kutaura nyaya iyi. Verse 1, zvino wakati kuvadzidzi vake, hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauya, asi une nhamo iye wazvinouya naye. Hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauya. Tinonamata Mwari watinoziva kuti naye everything is possible. But Jesu pavhesi ya17 ari kuti there is one thing which is impossible. Zvigumbuso zvinofanira kutouya. It is impossible. Hazviitiki izvi. Zvigumbuso zvinofanira kutouya kuvatendi. Nokuti pasina zvigumbuso hapana kuidzwa kwavatendi kuti vaonekwe kuti vakafanira here. Hapana chikoro chisingaperi nebvunzo. Bvunzo hakuzi kunetsa vadzidzi, kuvabatsira kuti vabve pachikoro vandowana upenyu hune pundutso nezvitupa zvavawana. Ukaona hama inokunyengera kuti ngatitize tisanyora bvunzo, tapedza makore tichidzidza, iye haakudi iyeye. Nokuti makore ose wapambadza uchidzidza, pakazoshayikwa nguva yebvunzo, wamapedzera pasina. Hondo ngadziuye muKenani. Ndo maexamination avatendi, ndo kuidzwa kwavatendi, ndiko kusimbiswa kwavatendi. Kutenda kwavo kunosimbiswa nemiidzo, kwete vakundiwa nayo, asi kana vaikunda. Mwari wokudenga ngaakubatsire muteereri. Zvigumbuso zvinofanira kuuya. Zvimwe zvinouya panzvimbo yausingafungiri. Zvinouya nomwana wako chaiwo, zvinouya nomurume wako, zvinouya nomudzimai wako, zvinouya neshamwari yepedo. Munharaunda yechipikirwa munogona kumuka hondo. Usavhunduka chero muKenani, nyika yechipikirwa, Mwari wakasiya hondo
dzairwa naIsraeri, hondo dzomuKenani. Munyika yavuchino mukaka inoramba iri yovuchino mukaka, chero ine hondo. Idla mukaka, idla vuchi, but ikunda hondo muzita raJesu. Handingapedzi maridzo ino ndisina kutaura nehama dzangu vashumiri veshoko. Nganditaure nevakadaidzwa naMwari kushumira ivhangeri yovushe, vari kubvunza kuti Mwari makandidana here, vari kusangana namatambudziko mukati mamaministries avo. NaJohani pana Matthew chapter 11 pavhesi ya2 inotiyo, zvino Johani ari mutirongo wakanga anzwa mabasa aKristu, akatuma shoko navadzidzi vake achiti kwaari, ko ndimi iye wakanga achinzi unovuya here, kana kuti tichakatarira mumwe? Jesu akapindura akati kwaari pavhesi ya4, endai mundoudza Johani zvamunonzwa nezvamunoona. Tinomuziva Johani ari mutirongo, hondo dzamutswa neidzi. Ari mutirongo nokuti wakaba mombe dzomunhu here? Ari mutirongo nokuti akauraya munhu here? Ari mutirongo nokuti wanga aparidza chokwadi? Even maministry akatsaurwa naMwari, muushumiri hwako somuparidzi, somufundisi, munogona kumutsa hondo, munogona kumuka hondo, hondo dzomuKenani. Dzakasvitsa Johani kuti abvunze kuti Kristu ndiye here. Hatitarisiri kuti munhu wakaita saJohani abvunze, nokuti ndiye uya wakabhabhatidza Jesuka muna rwizi Jorodhani, inzwi rikabva kudenga richipupura munzeve dzake, nenjiva akaiona mumeso make, inzwi richiti, ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Pakasangana Elizabheti naMary. Ndiye Johani wakatamba ari mudumbu achishumira Jesu ari mudumbu. Ndiye akubvunza nemhaka yekuti wasangana nehondo dzomuKenani. Kana mhepo dzikasimuka muministry, Mwari ngaakusimbise, don't doubt your calling. Ihondo dzinosanganiwa nadzo dzikunde muzita raJesu, dzikunde muzita raJesu. Hondo dzomuKenani, hondo dzomuKenani. Rangarira mudikanwi kuti Johani haana kuzokunda hondo idzi nokurarama, akatozourawa achiurayirwa ministry yaanga atsaurirwa naMwari. Akaurawa musoro ukaiswa mundiro. Zviri nani kufira a good cause than kuraramira a wrong one. Hondo ngadzikundiwe, hondo dzomuKenani. Choro dzikada ropa rako, zviri nani, nokuti wafa ari mumaoko maKristu haana kuraswa. Pane zuva rokumuka kwavatsvene. Hondo dzomuKenani, hondo dzomuKenani. Mutendi, mutereri, hatingadzokeri Igipita. Todzokera Igipita here nokuti muKenani mune hondo. Aiwa, hatingadaro. Aiwa, hatingadaro. VaRoma chapter 8 verse ya 35 to 37 inoti, ndianiko ngatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika here, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Vhesi ya 37 yoti, kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfupurisa naiye wakatida. Vhesi ya 38 yoti, nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana vakuru, kana zvazvino, kana zvinovuya, kana masimba, kana kwakakwirira, kana kwakadzika, kana chinhu chimwe chakasikwa, hazvigoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Tiri vakundi, takamirira tariro yakaropafadzwa yekuonekwa kwamuponesi wedu. Ngatikunde hondo dzomuKenani.
hondo dzomukenani. God bless you. God bless you. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Inodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Inodzokorora zvakare 0772 721 653.